happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. Baba kupinda muupano wenyu. Tinokutendai mangwanani ano baba. Nokuti makandida ndichiri mudumbu ramai vangu. Ndinokutendai mangwanani ano Mwari. Nokuti makandinzwira nyasha baba. Ndisingafaniri nyasha dzenyu asi makandida. Ndinoda kungopa mbiri nekutenda kuzita renyu mangwanani ano. Nokuti nyasha hombe dzose dzamakandipa baba ndedzekukuzivai. Baba kukuzivai ndo upenyu. Kukuzivai ndo kutanga kwenjere. Ndo kutanga kwekuchenjera. Ndinokutendai nokuti makanditendera kuti ndikuzivei. Ndinokutendai nokuti makandida baba ndisandakuzivai. Baba ndinokutendai nyangwe naJesu Kristu akandifira pamuchinjikwa. Mangwanani ano ndoda kungoti gamuchirai henyu rumbidzo dzenyu Mwari. Isu vanhu vamakasikira rumbidzo dzenyu tauya pamberi penyu mangwanani ano Mwari. Kuti tizongokupai baba rumbidzo dzenyu dzamakatisikira. Handingaregi matombo achirumbidza punzvimbo yangu mangwanani ano. Asi moyo wangu uchazara nokukurumbidzai. Moyo wangu uchazara nokukutendai. Nokuti makandiitira nyasha. Mangwanani ano baba. Gamuchiraiwo rumbidzo dzinobva paAFM Roadport Mwari. Mangwanani ano gamuchiraiwo kuuya kwataita mangwanani ano baba. Sanganai nesu muzuva rino Mwari. Nokuti tavinga imi. Tangouya kuti tizongokupai kutenda. Tangouya kuti tingozokupai kurumbidza. Tangouya baba kuti tikazara mukati memwoyo yedu baba. Nekutenda baba. I will enter your presence with thanksgiving in my heart. I will enter your courts with thanks. I will say, oh God, this is the day you have made. And I will rejoice and be glad in it. Ndinokutendai mangwanani ano Mwari. Ndinokutendai baba ndinopa mbiri kuzita renyu. Nokuti makakodzera muzita raJesu. 1 John 1 verse 6 yobva yati, if we say we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and we do not know the truth. But if we walk in light as he is light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin. If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. But if we confess our sins, he is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness. If we say we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us. Mangwanani ano ndoda kuti tese tinde pamberi paMwari tichiziva kuti tiri vatadzi ende hatikwanisi kuzviponesa. Asi ropa raJesu rakadurirwa pamuchinjikwa rakauya nekuponeswa kwedu. Nokuti tinoti kana tikati tichiti hatina zvivi, tinenge tichinyepa uye tinoita kuti shoko ravo rive rinonyepa. Asi tikasvika pamberi pavo tikakumbira kuregererwa, vakatendeka kuti vatiregerere. Mangwanani ano ngatisvike pamberi paMwari nemwoyo yakazvininipisa. Tibvume kuti tiri vatadzi uye tibvume kuti Jesu ndo mururamisi wedu. Ngatingosvikai pamberi paMwari. Baba muzita raJesu. Shoko raMwari robva rati, children are the heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward. As arrows in the hand of the mighty man, so are the children of thy youth. Happy is the man that has his quiver full of them. They shall not be ashamed, but they will speak with the enemies in the gates. We just want to pray for our children. Toda kunamatira kuti Mwari, let the fruit that you gave us become a true reward. Toda kungonamata kuti let us not know sorrow nokuda kwevana ava. Toda kungonamata kuti shoko renyu rinotaura kuti happy is a man who has his quiver full of them. Saka nokuwanda kwevana vedu toda kungonamatira mufaro wavachaunza vana ivavo. Toda kungonamatira futi kuti vana ava vapiwe simba, nokuti panzi vachataura nevavengi pamagedhi. Ngavapiwe simba rokuansa vavengi pamagedhi. Ngavapiwe simba rokuti vaachieve zvatisina kugona kuachieva. Ngavapiwe simba rokuti vapinde patisina kugona kupinda, vagoansa our enemies at the gates. Ngatingonamatai mangwanani ano. Baba muzita raJesu, ndinokutendai nokuti shoko renyu rinotaura pachena kuti vana they are a heritage from you. Shoko renyu rinotaura baba kuti they will not make us ashamed.
Shoko renyu rinotaura Baba kuti they will answer the enemies at the gates. Baba ndinonamatira vana vamakatipa Baba. Ndinonamatira mateens, ndinonamatira mayouth, ndinonamatira Sunday school Baba. Ndinokutendai Baba nokuti it was a reward that you gave us. It was a reward of the righteous, my Father. Munotaura mshoko renyu kuti the seed of the righteous shall crush the head of the serpent. Baba ndinonamata mangwanani anonishisa vana vedu mukati memaoko enyu Mwari. Ndinoisa nyangwe namuno namufi mukati memaoko enyu Mwari. Ndinonamata nezita raJesu ndichiti vana ngavaende mberi Baba. Vana vedu ngavaanse ma-enemies at the gate Mwari wangu. Vana vedu ngavatsike misoro yenyoka Baba. Vana vedu ngavaende kwatisina kugona kuenda Baba. Ndinonamata ndichinamatira njere Mwari. Dzikinurai vana vedu kuzvinhu zvinoparadza vana vemazera avo Baba. Dzikinurai vana vedu kumweya yese yakasumudzirwa Baba kuvavhiringa. Baba, this is our seed and we commit it unto you, O God. Tinoisa kwamuri Baba chizwa shoko renyu rinotaura kuti havazombotinyadzisi. Shoko renyu rinotaura kuti vakavimba nemi havafi vakanyadziswa. Nyangwe vana vedu Baba nezita raJesu mangwanani ano ndinonamata kuti havangatiunziri kunyadziswa kana kuchema. Havangatiunziri Baba a bread of sorrow. As nezita raJesu we shall rejoice in the children of our womb. We shall be rewarded greatly because of our children. Nezita ramambo Jesu mangwana nano ndanamata. Mweya yese inoda kuvhiringidza vana vedu. Mweya yese yakasimudzirwa kuti itiparadze isu kuburikidza nemuvana vedu. Mweya yese yesoro nokuchema inoda kuunzwa kuburikidza nevana vedu. Patakakonewa kuatakwa nowakaipa paanoda kushandisa vana vedu. Nezita raJesu mangwana nano ndakutaura kufukidzirwa. Mangwana nano ndakutaura a protection, a covering from you, my Father. Vana vedu ngavagare pasi pemapapiro enyu Mwari. Nokuti shoko renyu rinotaura kuti uyo agere panzvimbo yekuwanda kwomusoro-soro acharambira pasi pemapapiro enyu. Ndichati pamusoro paJehovha, ndiye nhare yangu, ndiye utiziro hwangu, ndiye simba rangu. You are the strong tower, O God. Vana vedu havangatinyadzisi. Vana vedu havangatindisi kukuparadzwa. Vana vedu vachatiunzira zvakanaka zvenyu Mwari. Vana vedu vachakuzivai Baba vari vadoko. Vagokuzivai Baba nyangwe muutana hwavo. Tichaona vana vevana vavo Baba. You will satisfy us with long life. And you will show us your salvation. Kuti tione vana vedu vachibudirira Mwari. Ndinokutendai Baba nokuti this is our reward. Ndinokutendai Baba nokuti this is our future. Ndinokutendai Baba nokuti hamuna kutirongera zvakaipa. For your plans bring us prosperity. Ndinokutendai nokudzikinura vana vedu Baba. Nokuvazadza pasi peropa raJesu. Mayouth eparoadpot Mwari. Mateenager eparoadpot Baba. Masunday school eparoadpot Baba. Ngapasakwanikwa kuipa pakati pavo Mwari. Ngapasavawana Baba nezita raJesu any seed of the enemy inoplantwa pakati pavo Mwari. Asi dzikinurai vana vedu kubva kukuparadzwa. Muzita nemuropa raJesu ndanamata. Ndinokutendai nokuti tichafara nevana vedu. Ndinokutendai Baba nokuti hatizonyadziswi nevana vedu. Nokuti ndimi makatipa vana vava. Vana ava vachaenda kuzvimbo dzatina kusvika. Nokuti makatendeka Jesu. Muzita ramambo Jesu. Mumasando akapfuura mufundisi vakati patinenge tichilida intercession timbonamatirawo mari dzedu. We see this beautiful house. Inobva yandifungidza Hagai 1 pakanzi go up into the mountain and bring timber and build my house so that I may take pleasure in it and be honored, says the Lord. You expected much, but it turned out to be little. What you brought home, I blew it away. Why? Declares the Lord Almighty. Because of my house, which remained ruins, whilst each of you were busy with your houses. Asi takauya, muranda waMwari akati tingatiungane, ngatiise mari, ngativake imba yaJehovha. Tikavaka nzvimbo ino, tikatenga nzvimbo ino, tikaisa mari dzedu panzvimbo ino. Shoko raMwari robva rati, kune vakanga vasina kuvaka, Mwari akabvisa the Jew of heaven. Mwari akaita kuti zvibereko zvavo zvishayikwe. Mwari akaita kuti the ground isaproduce anything, paite madroughts. Asi kune vanga vavaka, Mwari akaisa a glory of the latter house. Toda kungonamatira mangwanani ano, tichinamatira mari dzedu. Tingoti Mwari, patakaisa Mwari,
tipewo kubwinya, ngazvionekwe kuti takashandira Mwari, ngazvionekwe kuti imba yenyu mawana pleasure in it, nezvamuchatiropafadza nazvo. Ngatingonamatai mangwananano. Baba, muzita raJesu ndinokutendai neshoko renyu Mwari rinotaura Baba kuti build my house and I will take pleasure in it and I will be honored. Baba, ndinonamata Baba, ndichikutendai Baba nenzvimbo ino yamakatitendera kuti titenge. Ndinokutendai Baba nokuti ndimi munopa chekudyara kumudyari. Ndinokutendai nokuti makatitendera Baba kuti tikwanise kudyara, tikwire mugomo, tiuye nematanda Baba, tivake imba yenyu. Mangwanani ano ndinonamata nezita raJesu ndichikutendai Baba nokuti makatigonera. Ndakunamata mangwanani ano pakanga pakavharika pese Mwari, chizarurai masuo Mwari, muratidze kuti mawana Baba ugaro hwenyu, mafara Baba nokuvakirwa imba yenyu. Vanhu vakabvisa Baba, vakambosiyana nedzimba dzavo, vakafokasa paimba yenyu. Muranda waMwari ataura Baba, mangwanani ano ndinonamata Mwari, let the reward of the righteous Mwari izare mukereke ino Mwari. Baba, shoko rinonyurotaura Baba kuti makaona here imba yakare, maona here imba yaiko zvino, ine kubwinya ndeipi Baba? Baba, ndinonamatira kubwinya kwamunoisa Baba paimba yaiko zvino Mwari. Mukereke muno ngamuzare nemweya wenyu mangwanani ano, mukereke muno ngamuzare nemweya wenyu Baba, nyango patinopinda. Nezita ramambo Jesu ndinonamata kuti vanouya kukereke ino Baba ngavawane kudzikinurwa, vanopinda munzvimbo ino Baba ngavawane mune ugaro hwenyu. Ndinonamata Baba, nyangowedzerai nyango anointing pamusoro pemuranda wenyu Mwari. Ndinonamata Baba, nyangowedzerai Baba kubwinya kwenyu munzvimbo ino Mwari. Vasina Baba ngavawane, vanonetseka Baba ngavawane kuwana rugare, vanorwara Baba ngavawane kuporeswa. Rangarirai Baba patakakushumirai, rangarirai nenyasha, mutiitire nyasha, nokuti muri Mwari vanotaura kuti I will make the dew of heavens to fall after you build my house. Baba, let your glory be seen nyango kudzimba dzedu, let your glory be seen nyango patinobata, nyango patinoita zvese Mwari. Baba, inzeve yenyu Baba ngaive pedo kuti mutinzwe patinokudanai nokuda kwezvatakaita. Muzita ramambo Jesu ndinonamata. Amen. Our next prayer point, choda kungoti tinamatire varanda vaMwari. Ephesians 6 verse 19, Paul anoti, pray also for me, that whenever I speak, words may be given to me, so that I will make them fearlessly known, and the mystery of the gospel to be known, for which I am the ambassador in chains. Pray that I may declare it fearlessly as I should. Choda kungonamata kuti Mwari, batsirai muranda wenyu, vapei shoko nesimba rokurideclare fearlessly. Vachengetedzei. Shoko raMwari rinotaura kuti vatumwa vaJehovha vanokomberedza vanomutenda kuti vavadzikinure. Vatumwa vaJehovha ngavavatenderedze. Ngatingotaura zvakanaka pamusoro pavo mangwanani ano, tichingovanamatirira muzita raJesu nevana vavo. Baba, muzita raJesu ndinokutendai Baba neshoko renyu rikutaura Baba kuti tinangatire Baba nyango vafundisi vedu vamakatipa. Ndinokutendai Baba napasta namama Jiriji. Ndinokutendai Baba nokuti makavadanira ini, makavadanira mwaka yangu yandinosangana nayo, makadanira mhuri yangu Mwari, makavadanira kereke ino Mwari, makavadanira guta rino Mwari, mukavadanira nyika yedu Mwari. Baba, nezita raJesu ndinonamata shoko rese ramuchavapa Mwari muzita raJesu, vapeiwo ushingi hwokuritaura Mwari. Sezvamareva Baba ngazvitaure kwatiri Mwari. Let him declare it with boldness, oh God. Let them declare it as you have given them, my Father. Baba, ndinonamata nezita raJesu, parinoburuka shoko Baba, pamucharamba muchingovaburitsira shoko, vapei simba Baba, vapei an encouragement inobva kwamuri Mwari. Baba, ndinonamata kuti parinoburuka shoko ravanotaura Baba, confirm it with miracles, signs and wonders. Nezita ramambo Jesu Baba, shunurirai shoko ravachataura Baba, rikwanise kuzadziswa muupenyu hwedu Mwari. Zadzai anointing pamusoro peupenyu hwavo kuitira masituations akazara mukereke ino Mwari, kuitira masituations eguta rino Mwari. Nezita ramambo Jesu Baba, vapei Baba mashoko emwaka,
nezita ramambo Jesu. Muvazadze nemweya wenyu Mwari. Muvadzikinure pane zvakaipa zvese Mwari. Nokuti shoko renyu rinotaura kuti your angels they compass them that trust in you and delivers them. Vatumwa venyu Baba ngavasabva pavari. Ngavavadzikinure nevana vavo Mwari. Ndinonamatira vana vavo Baba ngavave vatano. Ndinonamatira Baba upenyu pavana vavo Baba. Ndinonamatira Baba upenyu pavari Mwari. Ndinonamatira Baba nezita raJesu ndichingokumbira Mwari kuti vazadzei nerewards Baba yekushungaira kwavo. Ndinongonamata Baba nezita raJesu ndichingokumbira Baba kuchengetedzwa. Ndichingokumbira nyangwe wisdom Mwari. Ndichingokumbira nezita raJesu mweya wenyu uzare pavari. Muite Baba zvakanaka muupenyu hwavo Mwari. Pavanoramba vachingoshumira Mwari. Ndinonamatira Baba love, ndinonamatira unity, ndinonamatira Baba protection. Mweya wenyu ngauzare mukereke ino Mwari pavanomira. Muzita nemuropa raJesu. Ndoda kungoti tingosvika pamberi paMwari kakupedzisira. Tingoisa service yanhasi mukati memaoko aMwari. Tingoti Mwari, mweya wenyu ngauye uzare mukereke ino. Muite sezvamunoda imi nokuti imba ndeyenyu. Baba muzita raJesu. We commit this service unto your hands, O God. Tichiziva kuti ndimi Mwari, ndimi Ishe wemba ino. Mangwanani anotora nzvimbo yenyu saMwari. Muite sezvamunoda ini Mwari nokuti imba ndeyenyu. Baba ndinongoti come and take over and take control, O God. And let your will be done on earth as it is in heaven. Mangwanani wanai ugaro murumbidzo dzedu, wanai ugaro mukereke yedu, wanai nzvimbo Baba mangwanani ano. Baba, not unto us be the glory, but unto you, O God. Torai mbiri yenyu yose Mwari nerumbidzo yenyu yose. Nokuti ndimi makazvifanira uye hamungaigovaniswi nevanhu. Ndinokutendai nokuti muri pano mangwanani ano. Gamuchirai henyu rumbidzo dzedu mangwanani ano. Nezita ramambo Jesu tanamata. Chagamuchira worship team. Yawa, yawa lembe, yawa, yawa, oh yawa, yawa lembe, yawa, yawa, yawa lembe, oh, oh yawa, yawa lembe, yawa, yawa lembe, yawa, yawa lembe, oh.
vanofara church. Vanofara church, hallelujah. Mumbama baba maitamfaro singaperi. Mumbama baba maitamfaro singaperi. Mumbama baba maitamfaro singaperi. Mumbama baba maitamfaro singaperi. Tomurumbita, tomurumbita. Tomurumbita, tomurumbita. Tomunamata, tomunamata. Tomunamata, tomunamata. Tomutamira, tomutamira. Tomutambira, tomutambira. Mumbama baba maitamfaro singaperi. Mumbama baba maitamfaro singaperi. Mumbama baba maitamfaro singaperi. Mumbama baba maitamfaro singaperi. Lift Jesus higher, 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 higher. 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 Left Satan lower, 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 lower. Left Satan lower, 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 lower. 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 Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Get something, get something. Woo! Let's go. Yes, yes. Beside my truth, my signatures. Higher, higher, higher. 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 Teremka, teremka. Teremka, teremka. Teremka, teremka. Teremka, teremka. Pada, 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 pada. Teremka, teremka. Teremka, teremka. Teremka, teremka. Teremka, teremka. Pada, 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 pada. Munu waseri za posho. Munu waseri za posho. Munu waseri za posho. Munu waseri za posho.
Mwari muri zuwa redu Rino penya pa uzuru Asimea Ugaone Pa unozo Baba napo bless your name, Almighty God. We glorify your name. We bless your name, Almighty God. We glorify your name. We glorify your name. Yahweh, Yahweh. We glorify your
mangwanani ano tinangotenda praise team yedu yemuzora nhasi. Haleluya. Tiombere maoko vachigara pasi. Haleluya. Tichakangomira kudaro rati tese tifarire iye atiunganidza muzuva ranhasi, iye mambo emadzishe, the Lord amongst all gods, the King of kings, the Lord our provider, the Lord our healer. Muzita rajesu. Hallelujah. Hallelujah. Satakara pasi. Lord blessed us with a pastor paroti pot. Pastor vanotitira zvakanaka. He's always there for us. He guides us. In Yangu, I feel blessed uti. As a teen, I have a father who guides me. Vanotitira zvakanaka. Uchirwara akavafonera usiku, he answers. He's always there for us. Muzita rajesu. Hallelujah. I'm sorry, I couldn't control my emotions. It's just a blessing to have him in life. Because sometimes ndongofunga kuti dai vasipo taidai tiri kupi, dai vasiri Mwari vakatiropafadza taidai tiri kupi. Muzita rajesu. Haleluya. Ngagara yenyu pasi. Mangwanani anoda tibofarira Sunday school yedu isati yaenda. Sunday school, are you there? Are you there? Ngatibofarira Sunday school. Muzita rajesu. Hallelujah. Tichiri pakufarira nekukwazisa, ndakukwazisai mose muzita nemuropa raIshe Jesu. Haleluya. Tinoti timbofarira bhodhi redu repano, timbofarira bhodhi muzita nemuropa raIshe Jesu. Haleluya. Tine maleaders anotungamirira maboka akasiyana siyana. Timbovafarira muzita raJesu. Haleluya. Tifarire vana baba vedu, and they are the heads of the house. Tifarire vana baba muzita nemuropa raIshe Jesu. Haleluya. Tifarire vana mama, our mothers who carried us for 9 months, who don't mind to go through pain just for us. They sacrifice a lot for us. Chero katadza zvakangei, a mother will always forgive. Muzita raJesu. Hallelujah. Tichiri pakufarira na mama. God blessed me with a mother, a beautiful mother. I love her so much. Simukai mama kwenye my slave mama. Hallelujah. Sorry daddy, next time ne ndokusimuzai. Don't worry, next time. Takapiwa mai mfundisi panapa. Tifarire mama wedu muzita raJesu. Hallelujah. Keep on slaying mama makachena. Tine my youth, we change. My youth, simukai. Just
It doesn't mean kuti musimuke. Simukai. Siparema youth muzita ra Jesu. Hallelujah. And then we move to my team. Hi guys. What's up? Hey. Simukai kanti kumboresa ichi. Guys. Sifarema teenagers muzita ra Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pana ndisina kwazisere nasi. Ndakanganwa. Mami. Ndakwazisa malita zangu muzita ra Jesu. Hallelujah. Nasi tine item 1. Ya la kitiringe. Hallelujah. Tuombere maoko achiuya. I want to salute Jesus Christ who did on the cross because of you and me. Muzita ra Jesu, hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Ndautenda womwari. Ndiri pano kudai. Mwari vakandiropafadza nechipo chekuimba. So ndine album rangu randakaburitsa. Riri pano. Rinonziro mbiri kuna Jesu. And ndifamba negroup rona the Great Kings. So ndichangorumbidza pamwe chete, morumbidzawo pamwe chete neni nhai. Vakafara chete hallelujah. Vakafara hallelujah. Yeah. DJ ndokumbirawo. Hadi tuone. Na Jesus nzeze zinogoneka. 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 Kauza Jesu nyaya yako zinogoneka. Kauza Yahweh nyaya yako zinogoneka. Kauza Jesu nyaya yako zinogoneka. Kauza Yahweh nyaya yako zinogoneka. Ibo vane simba mwari weda vambo kundikana. Vane simba mwari weda vambo kundikana. Jesu vanoda vana vava vambo kundikana. Vane simba mwari weda vambo kundikana. Jesu vanoda vana vava vambo kundikana. Vane simba mwari weda vambo kundikana. Jesu vane rudo ni nyasha vambo kundikana. Hadi tuone, simuka tuone. Jesu ana milimita. Jesu ana milimita. Jesu ana milimita. Jesu wakana kisisa. Jesu wakana kisisa. Jesu wakana kisisa. Jesu wakana kisisa. Iwo vane simba mwari weda vambo kundikana. Iwo vane simba mwari weda vambo kundikana. Vane simba mwari weda vambo kundikana. Hadi tuone. Rumbiza
Jesu mwari wako uri mupenyu rumbidza Jesu mwari wako uri mupenyu rumbidza Jesu mwari wako uri mupenyu rumbidza Jesu mwari wako uri mupenyu zeri kweguva hakuna minamatu iko zeri kweguva hakuna minamatu wapedza gore utanga rimwe uchingonamata ngati wapedza gore utanga rimwe uchingochengetwa iwe wapedza gore utanga rimwe uchingonamata ngati wapedza gore utanga rimwe uchingochengetwa inyasha rumbidza Jesu mwari wako uri mupenyu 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 zeri kweguva hakuna minamatu iye zeri kweguva hakuna minamatu nati zeri kweguva hakuna minamatu uzonamatika kana wafa tambira Jesu mwari wako uri mupenyu tambira Jesu mwari wako uri mupenyu farira Jesu mwari wako uri mupenyu farira Jesu mwari wako uri mupenyu zeri kweguva hakuna minamatu nati zeri kweguva hakuna minamatu iwe wapedza gore utanga rimwe uchingochengetwa nati wapedza gore utanga rimwe uchingochengetwa nati wapedza gore utanga rimwe uchingochengetwa nyasha pamusoro penyasha muzita raJesu haleluya regai titende Mwari nekugona kwavo titenda zvekare Baba ndinorangira meseji yavo yakataura vachiti ukaudza Jesu nyaya yako zvinogoneka vachiti iwo ukapinda muprayer unofanira kungonanga pane nyaya yako haleluya so ndinotenda neshoko rakadaro Baba rakanditira zvakanaka handiri kanganwe shoko iroro haleluya so albhamu rangu iri rine masongs iwo anokwana 5 ndinongokumbirawo ndiri mwana wesangano ndinobata ndiri kuwestern area vanenge vachida madhiski ndichasiya kumashure uko kuinformation desk kuna sister Eni madhiski aripo saka ndinongokumbirawo support yenyu zita rangu ndinoitwa Lakson Tiringe kune vasingandizivi but vazhinji vanondiziva ndiri mwana wesangano haleluya so mazvita henyu ropafadzwai haleluya yangu yezviziviso kuchirungu tinoti ma-notifications anhasi sekretari wedu Wishi haleluya vanofara chete haleluya ini ndinoita Wishes gama ndogara kumba kwamai gama mama sumukai vakonei wherever you are haleluya nda kutenda pastor na mama nokundipa mukana kuti ndimire pamberi penyu nema-leaders angu my favorite parents we had a good time yo saka ma-notices of the week anotanga they're related to the ladies department
There is a ladies revival Msuwa 20 July to 24 July, Panopa Church. From Wednesday to Saturday, Nengitanga 6 p.m. until 8 p.m. Then on Sunday, Inotanga 9 a.m. to 1 p.m. My cell group leader, or any cell group that want to do items during the ladies revival, vanokumbira ukuthi register ladies leadership. There is a ladies and girls camp from 30 September to 2 October. Farai, how Farai, but my never scan, my youth, you're going. All ladies, Mokumbira Kusara after service. My church activities, Anofamba so there will be a Holy Communion on the 31st of July 2022. Those that work on the altar, Bakumbira Kutiva prepare. We have no fasting this Monday, but prayer is still continuing. Saka Anzito Kumbira Usimu Namatri revival. And we have no couples meeting due to the revival this week at Tina couples meeting. The marketing team was encouraged to post, to share our social media posts by all our social media platforms, by Facebook and all those others. Pastor will be at church Tuesday from 9 a.m. to 3 p.m. You are free to come or you can make an appointment. But I encourage you to make some appointments because mukaona mwe munari mu office muchamira panapa. Anzi Roadport Central Cell Group Bakumbrot Musare after the service. You meet at the stage Iru Kumashurekwe Church. Vicport Cell Group Mukumbra Musare ne leadership yenyu by the room close to the pastor's office. And let us continue to advertise our English service. Mu endandi ripo nezuro kuno na kids. Tinotara chirungu English, our language, my teenagers. So all the teenagers muye nebaberek muye. Anzi my visitors SM okumbra ukuthi musangani na secretary pa connecting lounge pa nema sofa kanaka more comfortable, will save you, don't worry, ndoku kirai my juicy and everything. And let us remember to come and use the prayer room. Church nengakavurwa from 6 a.m. to 6 p.m. Saka moko na kuya mozo namata mshinamatira my families. Nema teenagers, I encourage you to come to church mozo namata to pray for your education, life. Sukurisa nezunja kawanda siri my teenagers. So I encourage you to come. So namata, so namatira babereki, so namatira pastor and the church to stand. Ndichi kumbira Professor Nyabadza bayozotuza junza Sara ndotenda. Thank you. Ndomberere maoko ntikara pasi. Hallelujah. Amen and amen. Ndandichimboti zvangu ndega ndikati hey pane kachurungu kandakambonzwa kuti the future is bright. Ndaisanyatsoziva kuti kanorevei. Not until today. Hallelujah. Ndofunga munotenderana nesu regai tingoomberera maoko. Sister vari kutichera. Hallelujah. Amen and amen. Tingotendawo Mwari nasekretary vanga vari pano. Ndandiri kunzi kuseruko baba office yaenda ndikati zvakangonaka. Hallelujah. Zviri kutotiitira zvakanaka. Regai ndingoti just a few notices. Some of them they are actually just administrative. Ndangoti kuti ndipe mwana kuti amadeedzere. Zvinogona ku regai ndinyaso kuzviisa nepa tiri kufana kuzviisa nepa semapirwa azvo. Right, tinorangarira tese munguva yeCovid there was a requirement yekuti we register tichipinda pamukova, we sanitize, we do all the other protocols. For now those protocols tinenge tisaiti, but however vanoda kusanitizer
masanitizers anenge aripo pamadesk anenge aripo. You are free to sanitize there, and you are still free to wear your mask if you so wish, but hatichaita maprotocols atanga tichiita mazuva aperayo. Then the second thing ndechekuti tiri kukumbiriswawo kuti vana vedu veku Sunday school nemateens anga ari pano, there is actually an encouragement, chikumbiro kubva ku church board. Vabereki tiri kukumbirisawo, handifungi kuti zvinganyanya kurema, vana vedu ngavasauyawo nemafoni kunoku kuservice kunoku. Hallelujah, amen and amen. Ndofunga munotenderana nesu. Iro riri haristori dambudziko remuchechi chete. Even kuuniversity unoona munhu achiuya kuzotaura newe akapfeka maheadphones. Inini kana akapfeka maheadphones anotaura ndakanyarara, handitaure chinhu, ozoti waise. Ndobva ndati kana nzeve dzako dzisina kuvhurwa hatinzwanani. Saka tanga warasa zvinhu izvozvo, iwewe neni tozoita sei? Tozotaurirana. But it's part and parcel of what we are dealing with. Tiri kungokurudzirwa vabereki kuti vana ngavasauya nema-cell phones kuchechi, especially ku Sunday school, because tunobva twaungana totanga kutamba game todididi, hazvizotimirira zvakanaka. Kana nemalessons atoda kuvapa haazopindi, because iye anenge ari kungoti ngavanyarari kutaura ndiita sei, nditokonye kanhu kangu aka zvindiitire zvakanaka. But for mazera iwayo ngatiabatsirei, tisauye nemanhingirikini. Izvozvo zvinotibatsira, tinodzidzisa vana vedu discipline. It's actually an important thing. Munozva kuti zvakangooma kuti uri kutaura nemunhu but iye ari pachigemu chake. It means kuti zvawataura haana kuita sei, haana kuzvinzwa. So zvakangokosha kuti timanage vana vedu in that sense. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Amen. Munhu wese muchechi munomu ari kukurudzirwa, you are actually encouraged to belong to a cell group. Saka kana usina cell group, ndokumbirisawo, especially kune vakati joina manje nevamwe vanga vasati vajoina ma-cell group, please kindly see Baba Masuka. Ndinongokumbirawo musimuke. Right, ndiri kukumbirawo muvaono tibatsirane panyaya yekuti munhu wese aita sei, aite belong to a cell group. Zvine kwazvinozotisvitsa mazviita henyu baba. Regai ndingoenderawo mberi ndichiti tiri kungokurudzirwa kuti tibvise zvegumi zvedu nezvipo, ma-deposits pama-ATM, ma-EFT, but please put ma-reference ane zita renyu kuitira kuti vari kufinance vazoisa ma-receipt. You are also encouraged to bring them ipo pano patichazenge taakupa zvipo. Regai ndingotiwo zvakare, ndine hama yangu yakanganikwa pakusimudzwa, saka ndinoda kuti ndimusimudzewo ndichiti next time yenyu ndaikwanisa yasvika nhasi, Baba Mulambo uyai. Sorry hako Destiny, ndangoti isvike nhasi yadedi. Hallelujah, amen. Thank you baba. Yasvika mwanangu, ndava pano. Aiwa, tinotenda Mwari firstborn yedu Destiny ari kutiitira zvakanaka. Mwari ngaarambe achikuendesa kumberi, usabuda mugwara. Ini ndasomukira kupedzisa nyaya yangu last week. Ndangoona zviso zvavakadzi zvese zvichinyemwerera pavandiona ndichisimudzwa. Ya, ndanga ndichiti ndipedzise nyaya yacho. Tine couples dina musi wa 29 July ku Silver Star ku Billy G. Saka muripo wacho i 440 pa couple, 220 pa munhu one. Saka imari shoma chaizvo. Pamari ipapo unodya kusvika 1 eta. Asi madrinks toatenga separate, haana kuinclude pamari iyoyo. Saka ngatiuye tese tizofara pamwe chete seRudaport couples nenguva dza6 o'clock kusvika patinenge tagutira toti taakuenda.
but ukanonoka kusvika unodya zvishoma, asi ukakurumidza unotangira pastarter woenda padhina inonzi main course, wozoti dessert he. Saka unodya kusvikira wakutoda kutosimudzwa chaiko, ndisimudziwo pandakagara pano. Saka ngatiuye tese, uye ndodongotenda nemameetings edu ema-Fridays pane vanojoina. Ngatirambe tichijoina. Vasiri mugrupu recouples vanokwanisa kundiona kana kuona mai Mulambo vaidherwe mugrupu recouples vaonawo zvinenge zvichiitika imomo. Mufundisi wedu naamai every week vanenge varipo vachingotidzidzisa. Saka ndinongokurudzira vese vacouples vese, but vanodanana zviri pamutemo, kwete macouples ekusaidi, motijoina tichidzidziswa nababa vedu naamai kuti togara sei mudzimba, torarama sei nemhuri dzedu zvichingodaro. Tinotenda nemukana uno. Thank you. Hallelujah. Aiwa, ngatingoombererai vane chirongwa chakanaka. Baba, ndafunga kuti muchataura chekanyi kuti mucharya kusvika ndani dzayonini. Togumira hedu ipapo. Amen. Regai tingoti vana baba vese muri kurudzirwa kuti muonane neutungamiriri wenyu muprayer room umo soon after service. Regai tingotenda zvakare mateenager ari kutiitira zvakanaka. Hallelujah. Ngatingoombererai maoko muzita raJesu. Amen. Regai ndingopinda mutsoka dzeari kutungamirira nhasi. Tine here vatishanyira kekutanga zuva ranhasi? Do we have anybody who is visiting us for the first time? Do you mind mungosimudza ruoko? Can you raise up your hand? Tingokuonai, we just want to acknowledge your presence. We want to acknowledge your visiting. Tine here ativhakachiro zuva ranhasi? You can raise your hand. Simudza henyu maoko enyu kana varipo. Hallelujah. Amen and amen. Tinotenda Baba. We want to welcome you. Thank you so much. Can you do me a favor, Baba? I just want to give you a special welcome. You can come and join me. Then dongo zivisa okereke kuti ndiani and so on and so on. Zingotitira zvakanaka. Hallelujah. We are united. Pane here mumwe ari kuuya. Sunungukai. Maashazi vabatsirei vauye. Kindly come. Hallelujah. We are united. You can stand here by my side. How are you? You're welcome. I saw somebody coming. Yes, thank you. Come and stand here. Hallelujah. You're welcome. Thank you so much. Maitabasa mama uya. Thank you. This is lovely. Thank you, Mama. You're welcome. Wow, that's good. Thank you so much. You can come stand here. Where are you mumirapa? Aiwa tinotenda chose tichine vamwe. Hallelujah. Apparently pa church panapa we always say visitors are welcome because pano pamusha kana watoshanyirwa zvinenge zvatoita zvakanaka. We want to thank you for visiting us. Mapepa amuri kupiwa haya pane a welcome brochure. You can read it. It tells you who we are, what we believe in, what we do, and what our activities are. Then within it there is a form karimo, a special form that is there. It's simply a visitor's form. You just fill it for us. We keep a record of who has visited us, and pakatipe viki allow us to just give you a phone call to just say hi, thank you for visiting us. Inini ndiri pano ndinoitwa Professor Nyabadza and secretary wechechi ye pano. Ndinopindira pano pasi pabana mai Jiriji vari muno nekuti vese vana vababa Jiriji inini pana hanzvadzi dzangu madzikoma nevaning'ina ipapapa. Hallelujah. Saka ndichangokumbirawo, you know what I will just do? I will just ask you to introduce yourself, and then you tell us by introducing yourself, your name, zita renyu, muri kugara kupi,
handinamboti ndopindira pasi pababa namai jiriji. If you can say that, I will be happy. Zvamunenge magona kungotaura, it's okay. Mozongotiudzawo kuti kana mativhakachirawo mauya zvachose. We would also love, pane marketing team iri panapa, they would also love to find out how did you hear about us, so that at least we continue to improve our. We are you, Mama. You're welcome. Thank you so much. All right. Ndichango kunongedzerani chimuti chimongotaura zvenyu. Is that okay? Okay, thank you. Amen. Amen. Ini ndoitwa maisgauke ndiri visitawo zvangu ndakavisita kumba kwababa namai Zverepe. Ndakabva kuZimbabwe nezuro. Saka ndiri mushanyi kana ndiri kuZimbabwe ndopinda Methodist, so I thought I would just visit church kwenyunas. Hallelujah. Ngatiomberere maoko muzita raJesu. Amen. Thank you maisgauke. Tinotenda Mwari. Amen. Ndonzi Mama Anu. Ndaimbogara kuJulius ndichipindira paJoburg Central. Sikaiko zvino ndakugara kuMidrand. Ndomboenda kuRandburg kwaPastor Williams. Hallelujah. Ngatiomberere maoko. You're welcome. Mazvita enyu mai Anu. Amen. Amen. Indinetwa Baba Mangoti. Ndinopinda kwa Pastor William kuRandburg. Ndaka invite pano na Baba Tongona. Vakandivhairira zvakanzi FM Road Depot. Ndoine church yakanaka muSouth Africa mese. So ndauyo kuzoona church yakanaka kudarika manga machechi ese. Ende zveshwashwa yakanaka. Thank you. Hallelujah. Handichanyo kutaura hangu zvizhinji. Baba Mangoti mozondoonawo kana chechi yapera. Thank you munhu waMwari. Amen. Ndinoitwa Baba Mbara. Ndinobva kuZimbabwe ndopindira ndiri kuNew Creation Life Ministries in Zimbabwe. Ndakashanya kwa Elder Masinire ndova ndiinvitawo kuchurch nhasi. Ndofara kuva pakati penyu. Hallelujah. Tinokutenda. You're welcome Baba. Amen. Ini ndoitwa Elizabeth Marirenza. Ndopinda Anglican kana ndiri kuSim. Tichangobata nemi nhasi. Ndangoitwawo zvekungotsvagawo church paFacebook. Then ndiyo yangobudawo kuti Shona Speaking Assembly. Then ndobva ndatowewo church. Hallelujah. Amen and amen. Our visitors, you're welcome. Thank you so much. Nekuti vakachira mazvita enyu. Ndichangokumbirawo kuti you can take your seats and kereke vaomberere maoko muzita raJesu. Sorry. Hallelujah. Amen and amen. Ndodzesera nguva kwaurere Destiny. Thank you. Regai ningodzosera kuchimuti kune vandipa muzita raJesu. Amen. Amen. Ndombereyo ndadzoka. Panguva ino yanguva yekuparidza. Tine muparidzi wedu wekutanga Tawana Masuka. Hallelujah. Indonzi Tawana Nyasha Masuka, second born wa Baba Namai Masuka. I'd like to greet them today. Mamka say Mama na did. I'd also like to greet Mama Namai Jiriji, Mama na Baba Jiriji. I'd like to thank you for always being there for us. We had a wonderful weekend. We enjoyed our time. Today I'd like to talk about faith. What it is, what it does, and where it gets you in life. Faith sees the invisible. It believes the unbelievable. And also receives the impossible. Faith is trusting God even when you don't understand His plans. When everything goes south and you
carry on trusting him. That is what faith is. As Jeremiah 29 verse 11 says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future." God wants us to succeed in life. He wants us to make it in life. He wants us to be the best we can be in life. But for us to be the best, we have to believe in his plan. Where there is hope, there is faith. Where there is faith, that's when the unbelievable and impossible happen. Faith is about not a feeling. It's a choice, not a feeling. It's a decision to trust God. It's not an emotion. It does not come naturally. It's your own understanding. Even when a storm comes or when life doesn't make sense. Some people lose hope when the pain comes. But God does not put you through pain without a purpose. Because there'll be something ahead in life. There'll be something greater coming in life. There'll be a future for you. Something big coming in life. He might put you in a storm, but one of the two things can come. He can lead you out, or he can teach you to walk on waters like Peter did. Although our faith must be stronger than him, because he ended up falling in that water. We must stay above it and rise to the challenge. I'd like to make my last point. Faith is a key. It's the key to success. It's the key that opens doors to many opportunities. It's a key to being with God. For John 3 verse 16 says, "For he so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him," that's where faith is. Whoever believes in God, in Jesus, shall have eternal life. So faith is a big step to bringing us with God. I'd like to close off here. Thank you. Wow, that was so powerful. Vaya vanoti ramangwana redu rinaojeka hamusi kuziva. Haiwa, muri kurasika. Thank you, Tawana. That was very, very powerful. Especially Patty. It teaches you to walk on your own. Wow, that was so powerful. Okay, now we have our second preacher, Loveness. Aiwa, Mirai, pane zvandaona. My teenagers, yes, let's go on a break. Chimboyai. Brother Lennox, thanks for coming. Come. Chimboti visire pulpit. Tada umbotamba futhi. Zozo, tiri kuenda pa half time. Tiri kudzoka. Amen. Tikati tambe tambe choda kupura. Chode kopora. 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 Tikati tambe tambe choda kupura. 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 Tikati tambe tambe choda kupura.
Tikati tambe toda kupura. Tikati tambe toda kupura. Boys, ande. Ande. Ugo. Moto. Ah! Ladies, ande, ladies. Tikati tambe toda kupura. Viva Jesus, viva! We are mama. Ande. Nayo. Ah! Tikati tambe toda kupura. Tikati tambe toda kupura. Amen. Tinote. Well done. All right, thank you guys. Ma ready for the second preacher? Aiwa, musi ready. Ma ready for the second preacher? All right, almost. Ma ready for the second preacher? You are ready. Loveness, you may come. Hallelujah. Hallelujah. Okay.
Okay, my name is Lavnas. I just came here because to share the word of God with you guys, and just hope you guys will enjoy it. Please come and read the Bible for me. We're gonna read from Acts from chapter 10, verse 1 to 8. Ndokumbira Bible. Yeah. It's chapter 10, verse 1 to 8. Acts chapter 10, verse 1 to 8. At the Caesarea, there was a man named Colenius, a centurion in what was known as the Italian regiment. He and all his family were devout and God-fearing. He gave generously to those in need and prayed to God regularly. One day, at about 3 in the afternoon, he had a vision. He distinctly saw an angel of God who came to him and said, Cornelius. Cornelius stared at him in fear. What is it, Lord? He asked. The angel answered, your prayers and gifts to the poor have been come as a memorial offering before God. Now send men to Joppa to bring back a man named Simon, who is called Peter. He is staying with Simon in the tanner, whose house is by the sea. When the angel who spoke to him had gone, Cornelius called 2 of his servants and a devout soldier who was one of his attendants. He told them everything that had happened and sent them to Joppa. Thank you so much. So, Shapisha Abbots, are you hungry and thirsty for the word of God? Because I feel that, okay, let me start. When it's time for the word of God, if you are fully prepared, your soul also says, yes, I'm hungry for the word. The bread of life. If you are fully prepared for the service, you will see that you are content. But if you are not fully prepared, that's when the devil comes to you and thoughts begin to think problems on something during service. If it gets worse, you will find yourself playing on your phone during service. You might also find yourself thinking of food that you left at home or even sleeping. So I think you must be prepared in always. Whenever you come to the service, I think you must be always prepared. So it is easy for the Holy Spirit to distract and fill them because they had prepared. This morning, may God help us all to prepare always, to be hungry for His words. Challenge yourself that when the Holy Spirit is visiting others in church, let it not pass by me, but healing is happening in church. I also want to receive it. May God on every Sunday service, at cell groups, and any church gatherings where the gospel is going to be shared, touch me also. Every time when the word is to be preached, if the word of strengthening, let me have my portion also. So but let me just skip it in English. If the word is rebuking people that day, if there is anything chamunoda help me, God. I shall not say yes, Pastor, tell me, but I shall say yes, Pastor, teach me. Be prepared always. Thank you. Pakaipa. Shona yaramba ubuda shua. But yangu iri nani. When I first came to this church,
tati tiri kutaura chindau chiya chekumba chiya chinotaurwa kumba uko. Saka every time pandaitaura ka, all the teenagers would laugh at me and be like, Ewe, what are you saying? We can't even hear what she said. What does that word mean? I susi coffee chayo, coffee is strong, yeah. But as time went by, nazodzidza mutongonzwa kuti izvo zvandoti ndikumixa shona yacho nditaura uko neuko zvirongosangana zvese, but as long as muri kundinzwa ndo zvakakosha. Thank you to our preacher madzidza zvefaith. Mukanzi come prepared to church. Vanhu vakawanda vanouya vasina kuprepare, izvozvo ndozviziva. Saka from today onwards muchava makaprepare, handitika? Amen. Hai, nini nguva yangu yaperera pano. It was nice being an MC nhasi. But ndisandaenda ndangotendawo ma-leaders namufundisi for the wonderful weekend. Takadya. Aiwa takadya. Sandakambodya kudaro ini kumba kwedu. But this weekend ka ndakanyatsa kudya chaiko zvekuti ka amenoti hembe dzinokwana here uniform pandiridzokera kuchikoro musi weTuesday. But takanakidzwa. Pastor akatoti rovai futi vanangu. Pamunenge makushanda muzondirangarira. Tichakurangarirai mufundisi, don't worry. We had a wonderful time. Gore risati rapera tiri kuda imwe futi. Ndisingapedze nguva, I want to hand over to Baba Manivi. Tinotenda regai timbosvikawo patinomboyorerawo mateenager. Tichiti ndinotenderana naprofesa mangwanani ano ndichiti the future is bright. Regai nditi ndiri papo ndikati mufundisi maSaturday service amunomboremerwa ayaya vafundisi tinavo kumateenager. Kungoti takatongomirira chete kuti mungotiudza. Tinotenda chandinoziva ndechekuti nhasi zviziviso mazvinzwa, zviziviso zvanzwika. Tinotenda. Regai ndisviko pandinodawo kutenda vabereki vakatipa vana ava kuti tisvikewo patinombovadzidzisa, tisvikewo patinombotaura navo. Inini I loved being around this group. They make me feel young. Kana ukatamba nevanhu ava zviya zvokuti hanzi mazino zvakati nganganga ukazvikoko. They believe in uku vanozi the future is bright. Malambogini tinenge tichitotaura ikwako kuti anotengeka. Tinotenda. Regai ndisviko pandinotenda mufundisi unokutipa nguva yakanaka. Munoziva that's an opportunity. Isu takakurira kwafata. Fata papupi tanga zingavizokumhanya. Saka tichipuwa maopportunity akadai sevana. Mufundisi tinokutendai neexposure yamunotipa sevana vadiki. It means a lot. Regai ndisviko futi patinotenda vana baba vakauya kuzotipawo rwaro musi weFriday takaita career guidance. Pane mamwe mabasa takachinjwa ataida kuzoita takura zvikanzi waaitawo. Regai ndisviko pandinotenda baba Samanyawe nditendewo the Moyos. Nokuya nokumboti pawo ruzivo vamasuka vamuti vasekwa. Ndigotendawo futi sisi Gracious nenguva yamakatipa yamakava nesu nezuro. Ndisingapedzi nguva, you know, these guys are blessed. At this tender age, pane maprofesa anotombouya kuvadzidzisa. Vasati vatombosvika kuuniversity ikoko, maprofesa anotombouya achimboisa rwaro. Regai nditendewo Profesa Mukwembi, ndigotendawo futi Profesa Nyabadza nenguva yavakava nesu. Tinotenda. Ndisingasiyi kuisa kutendawo mufundisi. You know, he dedicated some time kubva na6 o'clock kusvika makuseni chaiwo tingori navo. Ndisingapedzi nguva kereke tese takasimuka.
regai ndisvikewo pandinoisa kusiya nguva nokuzara kwayo kuna mufundisi Jiriji vauye vambotipakurirawo zvedenga mangwanani ano. Hallelujah. Muzita raJesu ndinotenda Mwari nema teenagers, the future is bright and it's going on zvakanaka. But kana togona edugara pasi titendewo zvakare baba namai manhivi nevavanga vachishanda navo kuti tikwanise kuva nesuccessful event, Mwari vachitiitira zvakanaka. But chinhu wani chandoda kuti tirambe tichingoyeuchidza vana kuti the future is bright, but we still insist in their betterment kuti varambe vachiita zvakadini zvakanaka. One thing that I've been chachichirivhirwa kwandiri naMwari nenyaya yevana chinhu chinonzi work ethic, the ability to do things. Musiyano we-success ne-failure is the habit to do things. I once spoke to another professor called Professor Mbigi. It's one of he's a bit old, he's quite old now. He said to me, musiyano vevana vanokurira mtown nevana vanokurira kuruzevha irresponsibility. 86 years kuruzevha, mwana asati atanga grade 1 anenge akutoziva kuti ndikabuda nembudzi dzangu 10 ndodzoka nadzo dziri 10. Iyo ndeyangu, iyo ndeyangu. Musiyano vevana vedu vatiri kurera anomuka oenda pabhawel reserevhita neserial odzokera onorara. Paanonoita baba kana mai hapana munhu achakuti chimuka, chitsvaira, chisuka, yanguva yezvakati. Saka kana usina a founded foundation in a habit to do things, your success rate is probability is almost nil. Saka vana vatiri kurera ma-teenagers ava takavadzidzisa patakanga tinavo kuti havakwanisi to frown, to resent and to answer us back. Pavari kunzi tsvaira ngaangotsvaira, paari kunzi bika ngaangobika, paari kunzi aina ngaango aina without murmuring. Lamborghinis, Maseratis, they are powerful cars and hadziwanikwi paTV. Hapana paunoona Lamborghini ichiadvertiswa paTV nekuti munhu anogara paTV hawani mari yekuitenga. Uchida Ethos, uchida Hyundai i10 ndo dzevanhu vanogara paTV, ndo dzaunoona dzichinzi discounted. You see what I'm saying? The Maseratis akuna. Why? Because munhu anotenga Maserati to only buy a wheel for a Maserati, it needs about almost 33,000 rand kutenga tire risina rim. Saka iwewe kana uchiona TV zuva rese wobva watoziva kuti ma-teenagers ne-Sunday school nema-youth, if you are a fan of a TV you will never drive a Maserati because inenge isimo muvocabulary mako nemuscope mako because haiwanikwi kwaunowanika. Even up to now ukatarisa vanhu vanorara more than 8 hours a day, they don't eat better. Sleeping, so a habit of doing things. Let's teach. I need to tell you, at one moment I was working full-time job. I had a church, I had a wife, and I still had a company I was registering, and I still had 24 hours and ndinakuwedzerwa kuita 40 naMwari. Dzakaramba dziri 24. Kureva kuti vana ma-teenagers, they are bright, they are starting well, the foundation is good, the future is good, only if they can pick a habit of doing things. And a work ethic. Ndine vamwe mai vakamboya vakati murume wangu baba vandigere naye aatuke munhu, aarowe munhu, aapopoti.
haana musi unomuona akatsamwa, asi kanga kuchipisa ukasamufugura gumbezi anogona kutofa. Unoona munhu akatota kuti chapukata nedikita akakotsira masikati. Very nice person, very considerate person, but very lazy. Ndiri kutsvagawo murume mufundisi anombondipopoterawo kuti manonoka kuita zvinhu, kwete wekuti is ever sleeping. Hatuke munhu haana hasha, haakomplaini kuwaridza mubhedha, kana munowaridza nguva iyi anoswera akarara. Saka kumbeko kwakutowaridzwi mubhedha, baba vanenge vachikorova horo. Mai ava havasi kukomplaina kuti mai bava negirlfriend, vakangorara, vangorinewo chipo chekurara. Havabudi pamba, havana kana complain. Last couples yatakaenda mwe mukadzi akasimudza ruoko akati baba ndiri kukusimudza ndino chichemo kwete changu but cheshamwari yangu. Murume wake akabva kubasa, ndakaziva kuti baba vagere padhuze ndo vari kutaura. Tine chichemo baba. Baba murume wangu mari anotambira haadyi, anouya nayo yese. Asi kuti uzombotoone rimwe zuva rekuti achauya ne100 kana kuti ndawana peace job, iyoyo kana yatopera zvatopera, hakuchisina. Mufundisi mari yacho haikwani, haitengi, anenge achingoripo. Hanzi akabva kubasa haabudi pamba kana kutombomuonawo achitaura nomumwe munhu, anenge angodai. The work ethic habit haidi, haipo. Kana akauya ne2 inofanira kukwana mwedzi wese, haana musi wachawana kana 10 wozoona vamwe vanhu abata icho atsveta, abata icho atsveta, abata icho atsveta, abata icho atsveta. Ane habit yekuita zvinhu. Can I repeat again? This does not apply only to men, even kuvakadzi chako. Kune umwe munhu wokuti unonyatsoona kuti mabikira aita chicken, mwana wenyu ari grade 2 ndo akubika chicken, mwana akuita MC. Ichirongobikwa mabikiro. Hapana habit of trying new things, hapana habit of doing things. Life is flat and boring. Ma-teenagers takadzidzisa vabereki ndibatsire ivo. Vana ava ngavaaine, vana ava ngavatsvaire, vana ava ngavabike, vana ava ngavave creative kumbochinja masofa vachiataridzisa, so that they develop a habit of doing things. Can I repeat this? Kana usindi munhu ari muhabit yekuita zvinhu, stagnation in life is there. Hauna kwaunodi, kwaunoenda. Musiyano wekuva nezvinhu nekushaya zvinhu uri, how often do you try? How often do you want to try things? Mwe munhu akambondudza akati mufundisi bhodhi renyu rinoita ma-mistakes, vatungamiriri venyu vanoita ma-mistakes. Ndikati I want them to make mistakes because they are doing something. Hakuna munhu anodonha akarara, anodonha munhu ari kufamba. Munhu anoita mistake munhu ari kuedza kuita something. Munhu asingaiti mistake haana zvaari kuita. If you have never failed, it means your life is not progressing. I have failed many times trying to do things. Ma-teenagers musavanzwire tsitsi, ngavashandi. Can I repeat this? Vana vedu ma-teenager musavanzwire tsitsi. The world is dominated by working, including ma-teenagers nema-Sunday school. Can I repeat you? Right now I'm a father. I've got this church, I've got sub-assemblies. I want money, and it's not a secret. Munhu wese ari pano anozoti mufundisi wedu anda mari. Iwe unoida but hautauri, unotya. Asi ndiani asingadi mari? Wani munhu anozvimirira kuti ini mufundisi handidi mari. Vese vasingadi mari vakafa kare kare. Kutouya pano imari. You see what I'm saying? So I also run something parallel aside. What does it mean? I still have 24 hours like you. Ukafarira kugara, urombo, unowanda mumba.
I repeat again, vabereki ngatiregei kunzwira vana vedu tsitsi, ngavashande. And ivo vana ava kuti vazodrive mota dzakanaka, they must be in a habit of doing things. Nekuti even if ukaipiwa mota yacho inoda kugezwa. Unoda pane pamwe ndombodrive hangu mota dzevanhu uchinyatsoona kuti uyu munhu yari kure nechokwadi. Unoona macremes emabanana, macremes emaapple, chivaselini chakasovhurika chine jecha mumota. Kureva kuti habit yekungosimudza chinhu chadonha haitoripo. So we need to, as a church, as families, we need to have a habit of doing things. If you don't do things, you don't go far. Ndambokupa example yababa vaya vairara handiti. Kurara hope chako. And ukationa murume atodaro kana mukadzi atodaro patori neproblem. Dambudziko hombe chairo. Ukangoona uchiita chinhu wani muupenyu utori neproblem. Utori nedambudziko hombe rekuti iwe unongoita chinhu wani. One thing. You are limiting yourself. Maoko emunhu ngaaende pese pese. Try things. Pano munhu andakambobvunza ndikati haugoni kana kutengesa. Kune vamwe vanhu vanoshanda mudzimba pamba paunoshanda pane wifi. Kutengesa online chako haugoni. Kungoisawo pastatus kuti ndikutengesa Brazilian here. Ungovanawo 200 rand extra. Unotorara ukapedza basa. Wakararei ndapedza basa. Iwe uri jeseri anoti ndapedza basa pamuchinjikwa. Popa akataura kuti ndarwa kurwa kwakanaka ndachengeta kutenda anga akutofa. Munhu wese anenge apedza basa akutodi akutofa. Izvi ndichitaura kudai so kune imwe shasha haitengesi, haiendi kuchikoro, haina chainoita, kungoenda kumurungu yoshanda 8 hours yodzoka yorara. Ndo shasha ina ndichitaura uchazosimudzirwa ruoko nemudzimai wako umwe musi pane imwe gathering kuti munhu akadai mufundisi ndoitawo sei naye. Unenge uri prayer request yemwe munhu pamberi pevanhu. Chimbondiombererawo maoko. Asi I can promise you, vana vedu vane potential. Vana vedu vane capacity. The future is very bright. Atina patingadi zoti taremerwa. Chatiri kungogona kuvaita harness kuti future yoyo ioneke. Alright, I've got these few announcements. Tendai Shema Sinire azviwikawo eganasi kuchurch. She is in the house. Ndofunga mama vambo nomuatenda true. Mwari verugare aimbonzwa magitari nhasi aanzwa zvakasiyana. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Baba namai Tolana, vanhu vazhinji munoziva Richmond. Vakaropa aichinzi Richmond akaroora takadaidzira muchato tikachadaidzira kuroora kwake. Vanogara muMidrand, they are still part of us. Vakaropafadzwa zvakare nemwana mukomana. We had one of our members, anonzi Blessing Tarugarira, anga ari part of our youth. Zvakaitika zvikasafamba zvataida, asi anga akazvitakura. Asi Mwari vakatiitira zvakanaka. Akambodzokera kumusha because munhu akaita izvi haana kuita ona apo. Patakapfuura napo pasina kutimirira zvakanaka. But totenda Mwari kuti nezuro, yesterday I think, she was, and day before yesterday, she was blessed with 2 baby twins, vakomana. Saka sister Blessing, vane vana vakomana vaviri. Mwari vakatiitira zvakadini? Zvakanaka. Muzita raJesu, amen. Then there's another one. Anonzi Melinda Chirimugaha. Akaroorwa. Akaropafadzwa futi nemwana mukomana. Musi wa 27 June. Ndichazovadaidzira zvangu musi wavanouya vese pamwe chete baba namai. Akaroorwa. Akatiitira zvakanaka. Aane mwana mukomana. Then Sister Faith, part of our singles, where are you? She normally stays at the back. And the brother Alfred Makanda, where are you? Ingosimukai muri papo. Ndakambovasimudza musi
muswe the other Sunday iyo. Andakuti vanonzi mukoma chaka ndati brother Alfred. Avasiyana inawa. All right. Ava vakabvisirana pfuma zviri pamutemo last week pfuma yakaenda. Ukanga uchitonhora sekutonhora kwakuri kuita munogona zvenyu kugara mese padhuze nepadhuze hazvicharambidzwi. Mwari verugare vachidini zvavo vachikudzwa. Ndofunga dzevana idzi nedzekudanana danana ndapedza. Alright. Mbuya kasiya mhuru varipo pazvakare pakati pedu. We missed the COVID, it kept her far away from us. Vakauya ndo mai vakabereka mai mukomba choto vari mudeaconess kuchechi kwedu, nhasi vari pakati pedu. Ngatingovafarira. Simukai mama, tikufarirei muzita raJesu. Hallelujah. Tinokudai. We missed you so much for the past 2 years. Dzamanga muchigara kure nesu muchitya COVID kana muchitityira, asi tinotenda kuti Mwari wenyu akatichengetedza uye akakuchengetaiwo muzita raJesu. Amen. Vari kuisa building fund, isaiwo zita renyu monyora kuti building fund kana kuti BF. Mukakanganwa munongotigira receipt motaura kuti ini ndakaisa iyi iri building fund, receipt yangu iyi. Then vamutwase vanongonoipika pastatement obva vaiisa. Mwari verugare vachidini zvavo vachikudzwa. Then macouples sekumbotaurwa kwazvaita nevatitangira, tiri kukurudzirwa tese kuti tiende nemaspouses edu kunodya nekutandara. Umwe munhu abva agara atoti 440 hana. Mukadzi anomuda but mari haadinayo. Ndaiseka rimwe zuva ndichitaura nomwe munhu ari married. Zvikanzi mufundisi, ndikati mwanangu, zvikanzi munoziva here kuti munhu wandigere naye ndibaba vevana vangu? Hamuna unzwa shona. Munoziva here kuti munhu wandigere naye ndibaba vevana vangu? Ndikati wo. Ndikati saka munodanana nani? Anzai ndodanana nehanzvadzi yangu. Asi munhu wandigere naye ndibaba vevana vangu, haana problem. Asi munhu wangu chaiye ihanzvadzi yangu ndo inoziva kuti ndadyei, ndapfekei, ndinofara here kana handifari. Ndiye anofona achiti tete makadii, ndambokuisirai mari, chimboonaiwo chekutenga chamunongafarira. Sekuru vakauya pamba ndo vanosiya vatitengera KFC. Sekuru iye anogara nechikwambo, mudzimu chaiwo haupunyutsi. Kana ukatenga upfu mudzimu chaiwo haapunyutsi. Handiti saka my encouragement kuma couples ndeyekuti kana zvichikwanisika chimbostressai, chimbobwanaiwo nguva yekufurwa nemhepo, mumbonodyawo kana zvichikwanisika. Kana isipo hayo haipo, but kana iripo ngatiregei kuiseva. Friday manheru you relax with others, then we do it. Mwari verugare vachikudzwa. Regai ndimbokumbira senior present worship imboimba 1 or 2 dancing choruses timbodzirwa. My teenager, you are still welcome to come and dance with us. You are the people of the day. Mwari verugare vachikudzwa. Hallelujah. Hallelujah. Ngatisumukei timbotambira Mwari.
Jesu akaroverwa chasara chikouye wotibate basa. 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 Oh now we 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 wotibate basa. Oh now we
Amen. I have a very big God, you. He's always by my side. Very big God, you. By my side, by my side. Very big God, you. He's always by my side. Very big God, you. By my side, by my side. I have a very big God, you. He's always by my side. Very big God, you. By my side, by my side. I have a very big God, you. He's always by my side. Very big God, by my side, by my side, by my side, by my side. Always by my side. Very big God, by my side, by my side, by my side, by my side. Always by my side. Very big God, by my side, by my side. Very big God, always by my side. Very big God, by my side, by my side. Very big God, always by my side. Very big God, by my side, by my side. Spirit of the Lord is upon me. The devil knows that I am a winner. Spirit of the Lord is upon me. The devil knows that I am a winner. I am a winner, yeah. I am a winner. The devil knows that I am a winner. I am a winner, yeah. I am a winner, yeah, yeah. The devil knows that I am a winner. The Spirit of the Lord is upon me. The devil knows that I am a winner. The Spirit of the Lord is upon me. The devil knows that I am a winner. I am a winner, yeah. I am a winner. The devil knows that I am a winner. I am a winner, yeah. I am a winner, yeah, yeah, yeah. The devil knows that I am a winner. Yeah. I am a winner, yeah. I am a winner. The devil knows that I am a winner. I am a winner, yeah. I am a winner. The devil knows that I am a winner. I am a winner, yeah. I am a winner. The devil knows that I am a winner. Hallelujah. Begaitite the present worship. Tifambe nengwa Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Baba namai manivi, they were so busy this weekend vachishumira pamwe chete nevana vedu. Mwari verugare vachikudzwa muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Tinotenda Mwari kubva musi weWednesday ino kusvika Sunday tine revival, cell groups, organize transport. Ngatiite kuti tiuye tizonamata neuvandu vedu. Maimufundisi munemo vanenge vachishumira pakati pedu kubva neWednesday kusvika neSunday. Mwari verugare vachikudzwa. In a very short time, dautaura nechinhu chinonzi spiritual warfare, kana chinhu chinonzi spiritual battles, kana kuti chinhu chinonzi forces. Regai tiverengerwe shoko raMwari kubva patheme scripture. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Luke chapter number 4, verse 18 and 19. Luke chapter 4 verse 18. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Mweya washe uri pamusoro pangu, nekuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndiziise vakatapwa kusunungurwa kwavo, nemapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa, nokuzivisa gore rashe rakanaka. Hallelujah.
dzoserai yechirungu apa irambe iripo kubva painotangira pavhesi ya18. Haleluya. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri. Regai ndisimudze danho nekuti vanga vachishumira pano vanogona kudzoswa. Zvonzi imi mamboshumira, asi chiregai timbopa ava, ndofunga ndo vari kuita zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Nevaya vanopiwa mu-MC mogara maziva matineja ari kupadawo ipapo pekupota vachilidha maservices. Tikafamba tikati fambe pane hondo dzinogara muupenyu hwevanhu. Svondo rino pandanga ndichinamata ndanga ndichinzwa kuti mandiri handiite madzikirira, handibatwi nematsikirira. Ndakakura kubva pazera yemadzikirira. But svondo rino pandanga ndichifamba ndanga ndichinzwa kuti the church iri kuti pairi kukura nemhepo dzinokurawo. Ukaona miti yawanda, ziva kuti nezvimwewo zvinokura. Jesu ane tsika yekuzopota achitaurawo kuti regai zvikurirane imomo, tichazviona pamberi apo pakukohwa. Kureva kuti pari kusimuka danho rako semunhu nehondo dzako dzinokurawo. Kureva kuti Jesu achiuya panyika anotodaidzira kuti mweya waShe uri pamusoro pangu. Akandizodza kuparidzira varombo uye akandizodzera kusunungurwa kwevakatapwa. Kureva kuti vakatapwa vanogara varipo paari kuuya anouya akapfekerwa kusunungura vakatapwa. Chinhu chese unza pane mwe hondo dzandairwa nadzo pakati pesvondo, so ndichiona kuti kune mweya iri kuda kusimuka muguta. Imwe yacho inosanganisira rufu, imwe yacho inosanganisira madhivorce, imwe yacho inosanganisira kunyadziswa kwevana vevanhu. Jesu obva ataura kuti kana auya, pane hondo dziri kusimuka muguta dzakati one day. Ende hondo padzinosimuka vashoma vanoona, vazhinji vanongozoona vanyura kuti panapa ndanyura. Ende vazhinji vamwe havaoni. Anogona kutonyura akagara so uchifunga kuti zviri natural. Pane zvimwe zvinhu zvakaregererwa zvikakura kwemakore nemazuva. Kuti uri munhu so unorarama upenyu hwekupema, uchitarisa pauri kurarama so unoti ukatarisa unyatsoona kuti there is something wrong that is going on. 365 days hauna zuva raunoti ndine rugare. Zvinhu zvako zvinenge zvakangomira uchinyatsoona kuti pane chisiri kufamba zvakanaka. Ivo ndichitaura so mweya yese inoita izvozvo iri kuzvinzwa. Kune zviri kuitika munzvimbo dzemweya izvezvi. So pandiri kutotaura, panangotanga kutaura nyaya yespiritual battle, pane zvaakutoitika izvezvi. So ndichitaura so kune mamhepo aakunzwa kuti ko murume uyu zvaanga ambonyarara adzokerei. Kune chinhu chinonzi spiritual battle, kugona kudeclare hondo mumweya. Hakuna chinhu chinoonekwa nemeso chisina kuonekwa pamweya, kana chinokundwa nemeso nenyama inoyi chisati chakundwa mumweya. Tinofanira kumbodzokera panheyo dzekutenda, tonomira takane kutenda, tichiti kana tina Jehovha mupenyu tinodarika rusvingo. Iwe mweya wekudzorerwa kumashure nemweya yetsvina, chimbonyarara kuti zita raJehovha rikudzwe. Unonzwa Jesu madhimoni achitaura. Jesu auya panyika paari kuti I've come to deliver the captives, kuzosunungura vakatapwa. Madhimoni unonzwa achitaura kuna Region oti ko mavingei kuzotiparadza nguva isati yakwana. Nemasikatani mangwanani anhasi kune imwe mweya iri kubvunza kuti ko mavingei kuzotaura nesu nguva yacho isati yakwana.
But the time is now. Kune vanhu vane mabasa akanaka vasina nemweya yetsvina. Kune vanhu vari kutadza kugara mudzimba vachifanira kumugara nemweya yetsvina. Kune vanhu vari kufanira kurara hope dzavasi kurara nemweya yetsvina. Kune vanhu vasina mufaro wavanofanira kunge vainavo nemweya yetsvina. Ende mukaitendera mukatadza kuikunda mumhepo inotambarara so. Mweya weushirikadzi chaiwo unotangira mumhepo. Kufirwa chaiko, it's a spirit. Pane pamwe paunonyatsoona kuti ukaona kuti waroorwa afa, wazoroorwa futi afa, it's a spirit. Mweya wekurambwa chaiwo, it's a spirit. Mweya werejection. So kungoona kuti zvandiri kuita inini hazvisi kugamuchirika, kudodai hazvigamuchiriki, kudodai hazvigamuchiriki, kuenda uko zvaramba, kumira apo zvaramba, kufamba apo zvaramba, kuedza kutengesa madomasi aramba, kutengesawo hembe zvinoita vamwe dzaramba, kudoedza kudaidzira ichi charamba, kuedza kubata ichi charamba. Spirit of barrenness, mweya wekungoomerwa. So the Bible pane parinondinakidza roti hatirwi nenyama neropa. Why nyama neropa pane pazvinogumira, asi mumhepo umu mune nyaya dzinofanira kugadziriswa. Spiritual battles. Izvozvi ndichitaura so ndine hondo dzandiri kudhila nadzo. So mweya inotenderera so kutadzisa vana kuroorwa, vamwe kutadza kudanana nemunhu chaiko. Unodanana nemunhu kusvika musi waanokuona, paanongokuona so anoona chiso chakapfekedzwa fesi yevarume 5. Zvongotopera so, kungopera so, kwete kumbosvika palevho yekuroorwa, kungodananawo kuti tambodananawo 4 months, hazvigoni. Kungoitawo chinhu chiri sustainable for just 3 months, hazvigoni. Nhasi ndine mweya yandambovinga muguta yandoda kumbodhila nayo nhasi. Kunyasoona kuti panapa pane patiri kufanira kubvira, pane patiri kufanira kusimuka. Iyozvi ndichitaura so, kune mweya yandiri kudhila nayo so, kune mweya iri kusimudzwa nevanhu, kune mweya iri kusimuka muguta yatinofanira kumboadresa masikati ano nezita raJesu. Tisati tanyanya kuenda kure, pane zvinofanira kugadzirisika. Ivo mateenagers atiri kutaura nezvava, anotanga kurejectwa akadai so. Vana vanotanga kutadza kuenda kumberi, kwete kare vakangodai so. Tichitadza kusvika patinofanira kusvika nemhepo dzinosimuka. Spiritual warfare. Jesu akauya kunosunungura vakatapwa nekudzoserwa kwemeso kuti vanhu vaone, kuti varombo vanzwe vhangeri. Kuna umwe urombo hwekuti ukautarisa so unonyatsoona kuti kumba kwedu hwakanyanya. Tarisa sisi wako, tarisa munin'ina wako, tarisa hanzvadzi yako, mese munopanga nyama. Munoita kunge muchaguka makumbo, kufarira nyama, urombo hwapfunya chisero mumba. Pane mweya werejection. Uri mwanasikana so unorejectwa so, kungorejectwa so. Ndakambotarisa ndikati the ground is not even, the starting point is different. Umwe kubata nhumbu so anoita kunge achaberekwa kumusana, munodyei, munorara pai, uiwe kuibata nhumbu so munhu anokutiona zvekuita nayo. Umwe kuibata so nhumbu so unoona murume wake achishaya pekupinda kuifarira, but zvako so zvinoita kudogadzira musoro hakuna chinhu, kugeza hakuna chinhu, kudya so hapana. Pane mweya wandikuda kurwa nawo mangwanani. Kana ndatopedza ndoenda, ndine basa rakandimirira, pane hondo dzandinoda kumborwa nadzo mangwanani. Kungobvisa that rejection spirit, kungobvisa mweya unoramba. Vamakanda makagara pasipo, ena munogara kusofa, magunda tora chiya unogara kudhoo. Ngatiite basa redu sekukuudzai kwandakaita, ena munogara kusofa uko. Pane kana zvaakusimuka zvisimuke masimukire azvinofanira kuita. Kune vanhu vanoda kumboririsa mangwanani ano, kungonzwa kuti pane pamwe paakufanira kuchinjika, pane zvikufanira kuchinjika.
mangwanani ano kune mhepo dziri kufanira kuteerera kubva kumusoro uko kudai kunobata kwese uko. Kune mhepo dziri kufanira kuteerera kunzwa kuti mwaka wekutonga kwemamhepo wapera, mwaka wekutsikirirwa. Kuno mumwe munhu ari kutaura kuti mufundisi, you don't understand my situation. Ina handifaniri kunzwisisa situation yako. Situation yako ngainzwisise kuda kwaMwari, kuti iwewe uri mwana waMwari, une zuva raunomukira uchienda kuchechi. Zvenyika ngazvisiyane newe. Mweya inoteera rudzi ngainzwe kuti kuna Mwari vanosunungura vakatapwa, kwete vanhu kunzwa kuti kune munhu ari kutonyatsonzwa kuda kugara paari. But ndiri kuuya kuzokumanikidza kuti pawakagara pano iwe haugoni kurarama upenyu hwese usinawo kumbobata mari. Haugoni kurarama upenyu hwese usinawo kumboona chakanaka. Denga ngarimboburuka masikati ano rikuratidze kunaka kwaMwari, kwekuti kana apinda muguta vakasungwa vanosunungurwa. Vana Regioni vanobva kumakuva vachidzokera kumba. Vana Regioni ngavambobva kumakuva, umbobvawo kwakavigwa vanhu, umbobvawo kumhenderekedzo kwenyika, umboendawo kune vamwe. Kuno mumwe munhu shasha iri kutofunga kuti chii chiri kuitika. Chiri kuitika zviri kutoitika izvezvi so. Iyo mangwanani ano tine kwatiri kuda kuenda. Kune vanhu vanofanira kuriliswa. Vamwe magarisa panzvimbo, vamwe hamuchanzwi. Unonyatsoona kuti pandagara panapa ndapagarisa, pandiri panapa havasi kundiitira zvakanaka. Pane zvandiri kunzwa mandiri. Kune mweya inofanira kumbonzwa Mwari mangwanani ano. Patiri kutanga July uno, so tichipinda muna July uno, pane zvinofanira kuitika. Uchinopedza gore pane zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika. Pana vana baba vanofanira kushandurwa, pane vanasikana vanofanira kushandurwa, kune vanakomana vanofanira kushandurwa, kwete kare but nhasi. Vanhu vanongo, pane mweya wandiri kunzwa wandiri kuda kudhila nawo. Kune mumwe munhu wekuti uri kungorarama so ndichitaura so kune vanhu vandiri kutonzwa kuti vari kuzvinzwa kuti mufundisi, pane zviri kufanira kubva pandiri. Kumwe kugara so kwokuti unoita barrenness yakanyanya, mweya wekuomerwa. Ndo mweya wandoda kudhina nawo musevhisi ino, mweya wekungonzwa kuti ini ndakaomerwa, zvinhu zvako zvakaoma, hauna chakanaka chauri kuona. Mweya wekuomerwa, mweya wekuoma kwezvinhu, mweya wekurwadziwa. Pane zvandiri kunzwa mangwanani ano, kune mweya inofanira kusimuka kubva pairi. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Pane kwatiri kufanira kuenda mangwanani ano. Kune vanhu vanofanira kubva pavakagara, pane vanhu vanofanira kubva pamisodzi yavo nezita raJesu. Kune vanhu vanofanira kubva pavakagara, kubva pamisodzi yako nezita raJesu. Haugoni kugara ipapo kwenguva yakareba. Pane zvatiri kunzwa mangwanani ano. Kune vanhu vanofanira kubva pavari tiende pane imwe level nezita raJesu. Mweya verugare uchitiitira zvakanaka. Kune order dzevanhu dziri kurarama. Mangwanani ano toda kumboisa order yaMwari. Pane order dzevanhu dziri kurarama. Mangwanani ano toda kumboisa order yaMwari. Mwari ngavamboisa order yavo. Aukasara hako kumabhenji, ina handina problem, ndiri kuuya ikoko. Manje so. Pane order yaMwari inofanira kurarama mangwanani ano. Mwari verugare ngavambotiitira zvakanaka.
guta rino harina mufaro. Kune vanhu vane misodzi yagarisa kwenguva yakareba. Vamwe vane masituation akagara kwenguva yakareba. Ria mandara vakaushuva. Baba vangu nezita raJesu, mweya yakagara isingafaniri kugara ngaicheme iende.
Taishe, we are in a pano. Tino kudai taishe, we are in a pano. Tino kudai taishe, we are in a pano. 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 Don't share my say. We are in a pano. Don't share my say. We are in a pano. Don't share my say. We are in a pano. We are in a pano.
panezamba vafuzi ofugama tiyeje suzo otieva Yali, alo shema, rasalo, pura, oleniti, sosho, ochiela, isoto, hori, iyabu, Gotchi, yari, ale, sara, sabo, ogeliti, sashaisa, tiema, Yali, alo rapa, wase, ameniti, uri dhimoni pfugama, uri kundipedzera nguva yangu, pfugama, uri kunzwa, pfugama, pfugama up, kneel down now. Ukasapfugama pavakamira ndakuisa moto, pfugama nezita raJesu. Mweya wese wetsvina unosubmita to the power. Kneel down right now. Mweya washe, mweya washe, mweya washe,
mweya washe ndinotora simba rese remamhepo, mhiko dzese dzakaiswa pamwana uyu nezita raJesu. I command them out and to submit. Autsike munhu, audhume munhu, aupwanye chinhu, unodzikama nezita raJesu. Fire! I command you to go. Atirwe newe, atikubate, atitsurutswe nemamhepo. Unobuda. Iwe, zikama, moto, ndotaura moto. Fire! Ibva ipapo. Iwe uri mweya tsvina, uri kupedza nguva. Baba, ndokutendai nekuda kwesimba rinorambidza. Aubvise hempi, aubvisi hempi, amunyatsise nezita raJesu. I command a double portion of fire. Ibva nezita raJesu, ibva. Baba, muzita raJesu ndotaura mamhepo aya anzwe izwi rangu. Nezita raJesu, I command you to go. Fire of the Holy Ghost. Nezita raJesu. Zikama. Ndakuisa moto pahembe dzaakapfeka moto, maoko ake hadzibati. Nezita raJesu, ibva. Ndokurayira ubve ipapo nezita raJesu. Moto aubvisi hempi, uri mamhepo nezita raJesu. Baba, ndokutendai nekuda kwemunyamwana uyu. Ndoisa penelope muruoko rwenyu, ndichimubvisa kumweya yese iyi nezita raJesu. Zikama. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you. Say it. I trust in you. In you. Say it, y'all. Oh, Lord. Jehovah, you. I trust. Say it. I trust. Show me how to do it, y'all. In you. I believe. Say it, say it. I believe you. I trust. I trust. Come on. In you. Oh, Lord. Oh, Lord. Come on. Jehovah, you. Where y'all at? Come on, come on. I trust in you. I believe. Say it. I believe. You are the God of miracles. You are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God of wonder. You are the God all powerful. You are the God all powerful. I believe. Say it. I believe. I believe. I believe. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on.
I'll worship you. I'll worship you. You rainmaker, miracle worker, promise keep, light on the darkness, my God. That is who you are. You rainmaker, miracle worker, promise light on the darkness, my God. Waymaker, say. Light on the, my God. Waymaker, miracle, light in the darkness, my God. Waymaker, miracle, promise keeper, light in the darkness, my God. So I hear moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. Waymaker, say. Light in the darkness, my God. That is who you are. Waymaker, say. Promise, light in the darkness, my God. Waymaker, say. Moving in our midst, I worship you, Lord. You are here, moving in this place. I worship. You are here, moving in this place, Lord. I worship. Waymaker, say. Praise, my God. Say, Waymaker, miracle, light in the darkness, my God. Waymaker, say. Miracle, light in the darkness, my God. Light in the darkness, open the floodgates
in abundance, and cause your rain to fall on me. I said, open the floodgates in abundance, and cause your rain to fall on me. Papa, in abundance, and cause your rain to follow. Open the floodgates in abundance to follow me. I need your touch. I need your touch once again. I need your touch once again. I need your touch once again. I need your touch. Oh, once again. I need your touch.
Baba vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, rine simba rekuuraya zvikwambo, mamhepo, mweya yezvivanda. Nezita raJesu, I thank you, Father, that this spirit submits, lives, and never come again. Chakaiswa maari ngachidzokere kwachakabva, kana chisina kwekuenda ngachidzokere kumvura, kunzvimbo dzinopisa kwachakabva. Nezita raJesu, Baba munosindinzwa, ndakurayira mweya wekupedzisira ubude maari, usatsoke zvakare. Nezita raJesu, out. Woneka. Go. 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 Double portion of fire to set her free. Nezita raJesu, mweya uyu audzoki futi maari. Muzita raJesu. Thank you, Jesus. Garabas. Gareba. Tirangarire iwo Mwari Baba, tirangarire iwo aise, tirangarire iwo Mwari, tirangarire iwo Mwari aise, tirangarire iwo Mwari, ndakuda kutopedza, handisi kuona nguva, ndipewo foni yangu nditarise ndirege kuita carried away, but ndine vanhu vandoda kudhila navo ndisati ndaenda kumba. Mwari vairugare vachitiitira zvakanaka. Kune mweya yengozi, mweya inopinda muvanhu vasingazivi, mweya yezvikwambo, ndoda kudhila nayo nhasi.
haisi fembera fembera kana kuti tiri kuita zvemagames, tiri kutsvaga mweya yezvikwambo, mweya yenkozi, mweya inotorambidza chakanaka. Ndichitaura kudai kune vanhu vari kupiswa, pandangotaura kuti mweya yenkozi, you have a funny feeling, hausi kunzwa mushe pauri ipapo. Ndiri kutokutsvaga mumba mune simba ririmo, kune mweya yese yemashavi vakachekerwa nyora dzisina akabvisa. Ndiri kudzirayira nezita raJesu semuranda waMwari kwavakamira ikoko. Ndiri kutaura moto nezita raJesu. Mweya yezvikwambo ibva, mweya yenkozi, mweya yemashavi, ndokurayira nezita raJesu. I command pavakagara ipapo, moto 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 moto. Ndinotaura zvivanda zvinzwe moto mangwanasikati ano. Mweya yenkozi, ndinotaura ota dzenkozi dzinzwe izwi raMwari mangwanani ano. Ngozi dzose, mweya yenkozi, ndinodistroya maota ekurovererwa kuzvikuva, vakadzi vengozi, varume vezvikwambo vakanosvetwa ropa nezita raJesu. I command, oya mandara vakauzuma, mweya iyoyo ngainzwe izwi rashe, mweya yeurombo, maspirit of barrenness, nezita raJesu. I command every altar, I command every sacrifice, I command every altar word, I destroy nezita raJesu, nezita raJesu. Vane mazita akasungwa, vane mazita akarovererwa nezita raJesu. Mweya yengozi ngaizwe moto, mweya yezvikwambo, vakarodzwa kuvanhu, vakarodzwa kungozi nezita raJesu. Oya mandara vakauzuma, rinderebeke uzuma mandara vakausanda. I break this case nezita raJesu. I break it nezita raJesu. Musiye yandirohi aundiri. Mira ipapo, mira ipapo nezita raJesu. Da break this case muzita raJesu, nezita raJesu. Shaba mandara bakazo ipa. I break it, I break this case nezita raJesu. Kubatsira chasara panyika ino, Eche kunamata chasara panyika ino, Eche kunamata yo misimuta kambo pira, asina kubatsira chasara panyika ino, Eche kunamata chasara panyika ino, Eche kunamata yo makuata kamborewa, asina kubatsira chasara panyika ino, Eche kunamata chasara panyika ino, Eche kunamata yo mitsimuta yakopira, asina kubatsira chasara panyika ino, Eche kunamata chasara panyika ino, Eche kunamata. Iva. Anorarama nezita raJesu. I destroy this case, I reverse it. Iva, aurarami futi
aonekwe futi nezita raJesu. Mweya yese ngozi chiendai ndakuda kunozorora nezita raJesu. I put you under instruction to go. Every case, cry out right now and go. I command you to go. I command this altar with the fire to set you free. Nezita raJesu. Auna murume zikama. Auna murume. Auna murume. Auna baba muzita raJesu. Go. Wati baba ndakuisa moto nechiero chekuparadza mamepo. 1 2 out. Zita raJesu. Baba ndinotaura nyasha ngabve murume wengaende ngozi ngaishawe simba. This altar I command it and I destroy it. I command this altar, I reverse it in the mighty name of Jesus. It will not live again. I set you free in Jesus' name. I'm saying, Musiei, ingomirai kutoko. Iwe mweya wengozi, Musiei. Iwe mweya wengozi. Kurumidza kudzoka kuno. Kwauri kuenda ndotaura moto. Fire. Auende ikoko. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Ndotaura moto. Ndino declare moto. Iwe mweya wengozi dzoka kuno nezita raJesu. Kwavakamira ikoko ndotaura moto in the auditorium. Nezita raJesu. Midzimu takambopira hazvina kubatsira. Tatsara panyika ino nezvekunamata. Tatsara panyika ino nezvekunamata. Midzimu takambopira hazvina kubatsira. Tatsara panyika ino nezvekunamata.
chechi ya Jesu, haleluya. Vakafara chete, haleluya. Vanotenda muna Mwari veminana, haleluya. Kuri kwedu taizombe mada tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso, haleluya, wezvishamiso, haleluya, Mwari wezvishamiso, haleluya, weminana, tinaye Mwari wezvishamiso, haleluya, Mwari wezvishamiso, haleluya, Mwari wezvishamiso, haleluya, weminana, tinaye Mwari wezvishamiso, haleluya, wezvishamiso, haleluya, Mwari wezvishamiso, haleluya, weminana, tinaye Mwari wezvishamiso, haleluya, Mwari wezvishamiso, haleluya, Mwari wezvishamiso, haleluya, weminana, tinaye Mwari wezvishamiso. tikati namate namate, Mwari vanofanira kuita munana. Rega kunamata upenyu hwakanyanya kuti twasana. Tendera Mwari kumboita zvinhu zvinoshamisa vanhu vachishandisa iwewe. Tendera Mwari kumboonererwa vachishandisa iwewe. Unonzwa Bhaibheri shoko raMwari richiti ndaburukira kwaIsraeri kubudikidza neupenyu hwaSamusoni. VaFiristia vafarisa kwenguva yakareba. Ndaisa simba pamusoro paSamusoni. Murume akarwa hondo dzake ari 1. Vamwe vaine mabhiza nengoro yaengwa neshaya yembongoro. Pane pamwe paunofanira kunzwa kuti Mwari mbondipfekai nesimba, simba rekuita zvinoshamisa vanhu, simba rekuita zvisina kumboonekwa nemeso kana kunzikwa nenzeve. Mwari mboburukiraiwo kumba kwangu, vanhu vambowanawo nyaya kubudikidza newe. Kana denga raburukira kumba kwako, muzita raJesu, haleluya, haleluya, haleluya. Unonzwa Paul achiti, I want to know you. Not only to know you, but to know you in your power. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Wainzwa vanhu vachiti endai kuna Jesu weNazareta, asina pfumo kana pfuti, akazadzwa nesimba ramweya. Amen and amen. Varume vesimba havazi varume vepfuti, varume vekupfekwa nesimba. Ukapfekwa naShe zvinoita. Ngozi dzine nzeve, mamhepo ane nzeve, zvikwambo zvine nzeve, urombo hune nzeve, zvirwere zvine nzeve. Bhaibheri rotaura kuti mabvi ose achapfugama, anotenda neasingatendi. Achiti hosana, hosana, hosana. Your perfect situation is very good ground for a miracle. Amen and amen. Hakuna chisingachinjike nemunana. Uye hakuna chisingagonekwe naJesu. Dai denga raida kutendeka kumboisa upenyu kwakabva vanhu, ndipo unoona kuti Mwari vanoita zvinoshamisa from zero to hero. Through the love of God, we can make history. We can overcome. We can break boundaries. Vanoda Bhaibheri ronzi pane zvaakagadzirira vanoda Mwari. To those who love him, loving the Lord, it's a strength. Understanding the power of Calvary, it's a strength. Unozwa zvimwe zvacho, unozwa denga richitaura kuna Peter richiti nyama neropa hazvina kukuzarurira, asi Ishe vangu vari kudenga. Sevisino Mwari ngavambokuzarurira zvimwe zvisingagonekwe nenyama neropa, zvisingagonekwe nemadzimambo enyika ino, zvinogonekwa nemusharukwa ari ega, iye muridzi webasa, anoti akati hongu hakuna anoti kwete, anoti akati yes hakuna anoti kwete, akavhura hakuna anovhara, akavhara hakuna anovhura.
Hallelujah. Chimboomberera Jesu maoko. Ngatiomberere Jesu maoko. Uyai tizopa zvipo nezvegumi kuna She. Uyai nezvipo zvenyu nezvegumi zvenyu kuna She tichiimbirwa nepraise team. Davida akauraya Goriati, madzikoma ake aripo, nevamwe vese varipo, vachizviona aripo. Davida akauraya Goriati, madzikoma ake aripo, nevamwe vese varipo, vachizviona vafefa. Takaiona baba, takaiona fefa chiwoyo. Takaiona baba, takaiona fefa chiwoyo. Fefa itengwe nemwari, fefa itsvakwe kumanga, fefa iuye neshamwari, fefa inouya fefa yakauya namwari fefa itsvakwe kunganga, fefa iuye neshamwari, fefa inouya nababa, fefa itsvakwe kumwari, fefa itsvakwe kunganga, fefa iuye neshamwari, fefa inouya fefa Hallelujah. Vanoti kuchechi kunonakidza chete ngoti maoko mudenga yakayaka. Being in the presence and the power of the Lord. Chinhu wani chandinonamatira Mwari inini chinhu wani. Chekungoti ane tsika yekumbokusvitsa pamwe so. Pekuti nyika inoti ndiwe here. Wotarisa kaviri woti matiani. Ndo maitire emusharukwa iwayo. Gore rino risati rapera. Takaisa imwe thimu yedu pamaresolutions egore rino rashe. Ndekuti zita remunhu ngarikure. Muri kunzwa zvekutaura zita remunhu ngarikure, zita rinokura.
Can I repeat this? Zita rinodi rinokura. Ende kana raakukura pamwe pachoka unotora kuti pane chimwe chandofara so. People thought kuti vaakupanicha Joseph vachimutengesa. Kana vaakuziva Mwari so vese nevaroi vako vanobatsirana kukurumidza kukusvitsa panzvimbo yako. Can I repeat this? Vanhu vanofunga kuti akurongera vasi kuziva kuti vane vachitorevesa kuti vakurongera but ivo vari kufunga kuti negative but wasvika. Can I repeat this? Pamwe pacho unoziva chinhu wani chandinofarira, vavengi zvavanoita nevasingakudi vanokubaya baya. Pavanokubaya iwe ubva wabuda mucomfort zone, hausi kubuda uchidzika, uri kubuda uchienda kumberi. Can I repeat this? Pane imwe statement yandakambotaura rimwe gore so ndozi yangu kuti haidiwi nevanhu ukuti vamwe vanhu vanofanira kutodzingwa naRendroad kuti vaende kwakanaka, because akasadzingwa habudi mumukuku akatokirwa dhozo kuti unyatsoona kuti pana hanchadiwi wobva waenda. Pamwe pacho kugarisa pabasa kwakanyanya kupusa, unofanira kutodzingwa. Pauri kudzingwa wofunga kuti vanhu havane utsinye, makore ese andavaitira zvakanaka, aiwa madzikoma ari pabasa atumwa naShe. Joseph aisagona kukudzwa ari pamadzikoma because mutemo vaiti mukuru ndiye anodi anoremekedzwa. Saka madzikoma aifanira kumuendesa wozomuwana. Pamwe pacho ukaona ndinogara icharo kuti ukaona usingachanyanyi kubayiwa bayiwa waamutwini waSatani because haanetsani nevari kokarika. Ndakanzwa vamwe varume vachiti dziri mudhishi hadziredzwi. Saka Satani haanetsani newe. Pamwe pacho unofanira kungonzi unocha, pamwe pacho unongofanira kungonzwa kuti pana pandiri hapasi right. Pauri kunzwa kuti hapasi right taakutoenda ku next level. Amen and amen. Kungonzwa kuti ndaakuda kuenda kupi. Ndaipa testimony yakangwara samufundisi ndikati mapurisa akatinetsa kugaraji uko gogo taioneswa moto kusvika tati hatipagoni kutengeka pano, asi hatina kuziva kuti mapurisa dzaive shamwari dzedu dzakanga pane musi watakaita dare so ini vamuto vasekwa vamanhivi navamasuka kuenda kumapurisa kuvakumbira kutokumbirawo kunamatira mapurisa achitinetsa. Nyambisirwa chitafuka kuti mapurisa ari kutinetsa but aiwa denga raiti imi netsai vanhu ava havasi kuona kuti kumberi kune malaitsi akawanda, mugaraji manga musina. Ukaona munhu anyanya kushungurudza maningi, pamwe pacho samutoresa as a devil, mutore as an agent to go to the next. And ina ndakamboona munhu one anga asina Mwari mukati akanetswa, not even one. Remember even paya mazuva ainetswa vana Samson, vana Joseph, vana David, vaingonetswa vanhu vane chinhu. Kwaive nevakadzi vakawanda vanga vasina vana but hapana aivamoka, vaivanzwira tsitsi. Hana chete ndiye aitukwa. Why? Aida kuti akurumidze kutaura kuti Sameri ndaakunosiya kuchechi. Pano pamwe paunombofanira kufarira criticism kuziva kuti ndaakuenda ku Mwari vachitiitira zvakanaka, asi ngatiregei kuchengeta mamhepo kudzimba. Simudza ruoko rwako. Baba, ndinokutendai nesevhisi yanhasi. Mweya wangu unokupai mbiri uye unokuremekedzai kuti muri Mwari vezvokwadi, muri Mwari vesimba, Mwari vanosunungura vakatapwa, vachitaura zvakanaka mugore rino ratakati gore raShe. Patakuenda kudzimba, tiropafadzei, tiratidzei simba, tiratidzei mufaro, tiratidzei rugare. Fambai nesu Mwari. Revival ngaive mumaoko enyu. Nyasha nerugare rwenyu Mwari zvitichengete zvipo zvedu nezvegumi zvedu Mwari, chive chibayiro chinonhuhwira pamberi penyu. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari, ndinokusimudzirai kuti makafanira kunamatwa muzita nemuropa raJesu. We thank you Father. Amen. Tasunungurwa kuenda kudzimba. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndine incident that I need to attend as a pastor, saka I'm not greeting you as soon as I leave. Ndakutoenda pane kwandinofanira kuno attend emergency. Ndaifanira kuti the information came ndichiparidza, but I had to do this so that I can go and attend to that. Saka Mwari verugare vatiitire zvakanaka. Ma office bearers, kana paina ari kuenda neni ngatitobuda izvezvi tinoita basa redu. Vamwe vese kwazisanai, nangoti ukazoona ndakutiza usati vati vanhu vaya vatanga, tine basa rakatimirira da kunovatenda izvezvi. So muzita raJesu, amen. Come on everybody, get your feet happy. Let's go. Come on.